Rafoni ye ndikaona mine messages aiti waswera sei sweetie, I love you, I miss you, akawanda eruru. Ndoba akabva ndainoisira message ngati wati baby. Ndoba ndatomfonera ndoba ndatotaura conversation yemasati. Akaita ndakazotora nhamba dziya dzaisenda mamessages aya. Ndokubva ndadzisevha mufoni mangu kuti tsotsi. Mukadzi uyu kana mainge uchimuramba hakuna mubhadharo wamaibhadhariswa nemunhu ane mwana wavo wavari kuona kuti mwana urapi. Tete vakazoti isisi kuti tisimuke pamba pako nekuda kwemameseji vaine chinechi watiramba toda mombe yekuperekedzwa. Kana kuti wakatengesa Ndakavapa iri mari. Yakairi mari 400. ndawakapa ini kuti tione chaiko kuti wakabatwa nechikumbo wakadii. Hatina kuluya takanyatsokuona. ana yakainda kana kumuya kuisenga munhu chamuri Munyaya yapinda mudare ramambo ngezi nhasi. Pane murume akabvisa gupuro. Aramba nemukadzi wake ndokubva atomupa mombe yekuperekedza. Zvisinei, izvi akazviita asi haana kuita mufaro nazvo. Pasina nguva anga ari mudare ramambo ngezi achichema kuti iye ari kuda mombe yake yaakapa ana tezvara nokuti haana kufara nemombe yaakabvisiswa. Pamusoro idare ini ndakarora Blessing Shumba 2016 tikagara zvakanaka chaizvo, tikakomborerwa nevana vairi vakomana. Dambudziko rakatanga gore rapera iri. Foni dzaiva dzedu tose, uyo achibika ndichipindura mamessages, iye achito zvaanoita achipindura mamessages angu, takagara zvakanaka. Saka ndakazoona mumwe wangu akushirudza mafoni vachinjwa mapasswords, akuwanikwa neface, akuwanikwa nefingerprints. Saka ndakaramba ndakanyarara zvichingoenda zvakadaro. Muna June akauya kuno kuchekuta chinhu kunoteswa cervical cancer. Ndo paakauya foni yake ikapera moto, ndobva yaiswa pachaja mubedroom matinorara. Saka ini ndakabva kubasa ndakaneta, ndikati aregai ndiende zvangu ndinozvambarira pamubhedha. Ndikazvambarira pamubhedha paipaenda pfungwa dzangu dzakazati dzaimbona foni yandisisaone inenge ichingoshirudzwa. Ndakavhura foni iye ndikaona mine mamessages aiti waswera sei sweetie, I love you, I miss you, akawanda eruru. Saka ndakaedza kuti nditore mamessage aende mufoni mangu, akaramba kusenda. Handizoti sina mamessages acho here kana kuti network. Saka zvandakaita ndakazotora nhamba dziya dzaisenda mamessages aya. Ndokubva ndadzisevha mufoni mangu kuti tsotsi. Ndokugara zvedu. Foni dzirongedzwa pasi pepiro, dzangu ndesa pakati pemapiro edu tiri 2. Pamusoro manzwa here wanzi dzakazopuwa zita namdziyo kuti zvinofadza kwazvo kukurai zvenyu. Ndadaro takagara, foni dzichingovharidzirwa, ina handina kuzonza dzangu ndaingoisa pachena. Musi wa18 September nenguva dzinoti 25 past 1 AM
Ndikwakwedza. kunze kwaedza makapinda meseji mufoni yange yakaiswa pasi pepiro yaakanga akatsanzira. Ndokutora foni iya flat ndokubva ndambomira ndikati pamwe angamuki. Akaramba akarara, ndikabuda naye ndikaenda naye muspare. Ndobva ndavhura ndikaona yakanzi Blessy. Mamwe mameseges andakambenge ndaona kumasuro Verengai futi. anga yakanzi Blessy, iye anonzi Blessing. So tikati tikafana kuti love more not love kana kuti Nyataura itu. zvadaro. Ndobva ndaenda naye muspare phone yaye. Ndobva ndasenda message inoti ndatadza kurara nekukufunga hani. Ndobva ndasenda haina kuenda. Ndobva ndazovhura kumasend ake kwange kwakanzi wadii baby. Ndo one message yakanga iriko iyi yakapinda yakanzi Blessy. Ndobva ndaona yakanzi wadii baby, yaratidza kuti yanga yataurwa naye masikati. Zvadaro ndasenda haina kuenda. Ndobva ndadzoka ndikati almost 30 minutes ndichiti pamwe ichaenda kana kuti achapindura. Ndobva ndaenda mubedroom, ndobva ndamumudza ndikati maitadiwa muka, message iyi ndeya ani? Zvikanzi yapinda nguvai. Ndikati zvenguva hazvina basa. Ndati message iyi ndeyani? Ndeyani? Ndeya Mai Mishi. Kuti Mai Mishi vanhu vamuroora vava. Mai Mishi, namba dzaMai Mishi ndinadzo. Shamwari chausiri kuziva ndechekuti namba idzi ndinadzo idzi. Ndakadzitora paukaenda kucheka. Aiwa, ndaMai Mishi. Ndikati asi vane rimwe line zvikanzi vakapindura message iyi vari kumba kwavo kurimuka. Ndikati aiwa zvakanaka. Ndikati ndikukumbira upike, simudza ruoko rwako, upike uti amai Mishi zveshu akashandisa foni ipi. Akapika kamwe chete. Ndikati pika kepiri, akaramba. Pika ketatu, zvikanzi usandinetsa. Akutonditi hasha. Ndobva ndanyarara pachena. Ndobva ndabuda panze ndichiti ndinotsvaga nhamba dziya paEcocash. Foni yangu ikati user not found. Ndikadzokorora ikati user not found. Ndobva ndadai zvakanaka. Ndobva ndafonera mumwe mufana wangu andazvakutengesa mafoni. Ndikati bamuni nditsvagirewo nhamba idzi kuti dzine zita rinoti ani. Zvikanzi alright, ngoma foni yangu handina foni pano parizvino asi ndokutarisira. Ndobva ndapedza naye mufana uyo. Pachibva pazopinda message mufoni mangu yekuti kuna tete vashaika kumusha. Ndikati zvakanaka. Ndobva ndavaudza ndikati ndakuenda kumusha, kuna tete vaita sei? Vashaika. Ndobva ndagadzira. Ndobva ndaenda 12 dzemusi iwoyo wa18. Namba dziye dzakanditsotsi dzakandifonera pafoni yangu yeNet1. Ndobva ndaona pane missed call. Pandakaedza kufona yaiti user busy. Ndobva ndaita sei? Ndasiyana nazvo. Ndobva ndaenda kumusha. Ndapedza zvekumusha ndadzoka ndamuHarare. Ndafona futi ndaita through 6 missed calls hadzina kudaiwa. Ndobva ndasiyana nazvo. Ndadzoka kumba. Ndobva ndakati ivo vakazoti nhamba idzidzi ndedza ani. Zvikanzi mene ndakakudza vanhu kuti foni yakashandiswa nani? naMai Mishi. Ndikati zvakanaka. Mufana uyo achibva azomusendera. Zvikanzi panapa zita riri kubuda rinoti obvious chifamba. Ndokuuya muno muChegutu zvekare. Ndobva ndapa mumwe mufana nda zvemafoni. Ndikati musecherochi nhamba idzi paEcocash yangu inini Ecocash yairamba kubuditsa zita iro. Ndobva abuditsa futi zita rimwe chete. Ndobva ndafonera mumwe mufana weBridge zvekare. Vabuditsa zita rimwe chete. Yangu foni iri kuramba kubuditsa zita. Zvakanaka. Ndobva ndamuti ndanga ndichikumbirawo sezvo ambuya vakashandisa foni ndaida kuziva kuti ndeyani. Nderani zita iro. Zvikanzi usandinetsa. Ndobva ndanyarara. Ndobva ndafunga ndikati right,
chirega ndibva ndatumira nhamba dzaambuya kuvanhu vandakambotumira kuti vandisecherechi nhamba dzatsotsi. Ndo pakabuda zita rinoti Messi Rudo Aisha pazvasiyana. Pamwe vanogona kunge iri hama yavanogara nayo ine senumi yokuti chifamba. Saka zvandakazoita ndakazofonera Tsano hanzvadzi yani yavo. Ndikati Tsano, pane nhamba dzandava kusenderai, ndachikumbira kuti muzondiudza kuti ndedza ani. Tsano akati zvakanaka, sendai. Ndokusenda. Dzasvika nhamba dziye, ndobva wabvunza vakati nhamba idzi handidzizivi. Ndikati pakanaka. Zvikanzi sei mukuwasha wabvunza kudaro? Ndikati nhamba idzi dzakashandiswa naambuya wangu, pane mameseji akasenderani tete wavo. Saka ndachida kuziva kuti ndiani. Zvikanzi oraitirikedzai ndichabvunza vanhu vari kumba ikoko. Ndobva vazondifonera zvikanzi ndabvunza Tsano, ndavaona mutauni. Wati nhamba idzi hadzisi dzangu, ende laini rangu rotogara mufoni yababa. Saka Tsano kuti ndibvunze baba vanovati zvarava Tsano wangu zvandirembera. Ndikati zvakanaka. Ndobva taita sei? Tagara. Ndobva ndabvunza uyu ndikati zviye vakazoti munhu akashandisa foni ndiani? Zvikanzi usandinetsa, usandishungurudza, usandibvunza. Ndobva ndanyarara. Patagara ndichabvunza zviye zvekubhoyikana zvino ndichabvunza. Ndikati zvakanaka. Mumwe musi ndangomuka kuma4 ndobva ndabvuta mafoni ake ari 2. Ndobva ndabvisa laini rake rebhadhi ndarisa mufoni mangu ndamupa rake renet1 rangu renet1. Paakamuka ati mafoni, ndikati mafoni ari safe ndinawo. Ndatora ndamboita mainvestigations nenhau iyeyi, nokuti hausuda kuita sei, usaundiudza kuti akashandisa phone line ndiani. Already information ndandanayo kuti munhu anonzi obviously far. Zvikanzi atora tazi tsvaga zvakana basa. Saka ndichashandisa chini? Ndikati ndaisa line rangu renet1 pai mufoni mako, ndoda uchashandisa iwo. Aya 200 kwaro. Zvikanzi saka macontacts ndawana kupi? Ndati macontacts ndinokupa. Zvikanzi chekutanga ndipo nhamba dzamaimishi kana wamuroora wacho. Number 2 dzasisi wake vari kuChinhoyo. Number 3 dzababa. Number 4 dzaamai. Number 5 dzaTsano. Bandamuka ndagara mumaline aya. After 3 days line renet1 rakabva rablokewa. Vanonyora ma-emergency calls. Asi enda achita sei? Achifona. Ndobva ndazozvitsvaga ndaona ndanga ndichifunga pamastatement ari tichidaro so tinogona kuita dare 1 takawandirwa nebasa zvakadai. Chada ndichifunga ndechekuti zvinenge zvaitika kumba, zvinenge zvaitika ndo zvinozokonzera munhu kuti ati ndakuenda kudaro. Handiti makwa munhu chaanenge awira kudaro ndo chaanosvika atiudza daro. Then mukufamba kwenyaya ndo munobuda zvese zvizhinji zvamunofunga ndo zvatinofanira kuudza daro. Handiti makwa ndauya kuno ndichimhangarira mukadzi wangu kana pakaitika nyaya yechihure mubva madudza nenyaya yekufa kwemba yangu zvichikonzerwa nanhingi nekuda kwechakati nechakati. Handiti zvenyaya dzizhinji dzakazodini hatingadzikunde. Handiti makwa isusu kuno kudare tinoda chavinga munhu kuzomhan'ara kudaro, not source nekuti se chazokonzeresa kuti auye kudare chakaitisa kuti no, tinoda kuti ndauya kudare nenyaya yekuti so ezvosekitari mapepa akuzara achitaura nekuti yereport achibude dzaidare inshort. Takaramba tichidetsana nenhau iyoyo asingade kutaura kuti obviously famba ndiani. Kusvika ndakanoudza tete wake. Tete wacho akati ndanyara chaizvo nezvaitika. Pane mameseji akazotanga kusendwa naambuya vachiita sekuti
vari kutaura neava pafoni yavo yandanga ndatora. Zvadaro ini ndakanoudza tete wake, ndikazoudza tete wangu, tikagara pasi. Uyu akasvika panguva yekuti pandaimubvunza nyaya iyoyi akanga asitadi kana kundipindura kana kuti kudii, haachandibikire, haachandiwachire, dzimwe dzenguva anobika chikafu chaasingadyi iye. Kusvika zvakandibata akurudhu achigara achindishaudha achiita sei. Saka ndakazochedza tete wake natete wangu vachida kuti viedze kuti vatienzanise, asi akaratidza kuti haasi kuda kuenzaniswa neni. Kusvika ndakatora bhupuro ndikamupa pamberi patete wake natete wangu. Zvadaro nenhau iyoyi, zvadaro ndakasvedzwa kumba kwavo vachitaura kuti toda kunzwa kuti iwe warambira mukadzi uyu chii. Ndikati nenhau yemameseji andakaona neunhu kuitwa nemwana wenyu. Zvikanzaya zvakanaka, timanikidze kuti gara nemwana wedu. Saka ngawi. Saka zvadaro baba vakandisunungura kuti ucharamba uri mukwasha saizvozvo, hapana chinochinja. Saka tete vakazoti isisi kuti tisununguke pamba pako nekuda kwemameseji iwayo nechii watiramba, toda mombe yekuperekedzwa. Zvikanzi kana usina kutipa tofira papi? Pano hatibve. Ndakaita saizvozvo, ndikatsvaga mombe kuti ndaona kuti ndinogona kumuuraya kana kuti anogona kumuuraya nemagariro atanga taakuita. Ndakavapa mombe yekuperekedza. Saka dare inini ndinoda kuzorerwa mombe yangu yekuperekedza munhu akanditadzira, uye iye ondiripa, haana kundiremekedza semurume wake, akatsvaga vamwe varume. Ndonhau yandauya nayo kudare. Aiwa, imimi kuroku hamuna chabavika nacho, pane chavauya nacho. Ndokuti varikutaura zvavanotoda mutotonga dare nekutoripwa kwacho zvese. Ndine urombo ipapo mazovingei. Ndine urombo kuti ini nhau yandawinga ndeyekuda kuripwa. Nani? Kudzorerwa mombe yangu nemukadzi wangu. Chikomba haasi kuda kuchiburitsa pachena, nekuti chikomba chaakunzanzi hachichashandiri kupi kuno. Toda kukubatsirai dai. Dziripo dzimwe nyaya dzinoti kana tichidziita tikashaya munhu anokubatsira pazvinenge zvichiitika zvinonetsa. Nyaya yenyu iri kutiratidza kuti chekutanga makatoisa bhukuro mairi, hati ndizvo? Zvavataura Bhukuro rinorevei? Tichakwanisa kugara nini? Aiwa, sisiri mukadzi wangu. Saka pane munhu here ane simba rekuzotonganisa munhu nemunhu asiri mukadzi wake vachitaurirana nyaya dzekuripana nekuita sei sei. Nekuti ini ndakanga ndaitira nzira yekuti mambo ari kukubvunza zviri straight newai clear. Pane munhu here anozoti vanhu varambana mapanana bhukuro ozokutongai futi kuti muripirane futi. Ndozvitaura mambo. Tonga ikatongo kare. Namwe tonga nyaya yakapera. Handozvibvunza namambo. Zvavataura wara uzvibva. ndazvinza. Panoda kukubatsirai hongu tinokurukura nyaya yenyu nemaitikiro ayakaita. Zvei ndoda kuziva pane mombe yamakadzibhadhara yamuri kutaura. Pane mombe yakadzibhadhara kubva mabhadhara. Handizvo ndeyamuti muda kuti idzoke. Nyaya yangu pairi ndepekuti tiri kuona nyaya mudzimai wenyu pane zvakawanda zvinoratidza kuti imba yakanga isisipo zviripo. Handiti mapawa ipapo pamakanga maona manje kuti panapa zvisina kumira zvakanaka. Mukadzi uyu uhure hwamubata. Handiti mungadai makaunza nyaya
muchikwidza nyaya kuti mukadzi uyu pane chakati nechakati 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 chiri kuitika. Mukadzi uyu kana mainge muchimuramba, hakuna mubhadharo wamaibhadhariswa nemunhu ane mwana wavo wavari kuona kuti mwana uyu rapi. Mukadzi akuratidza tsika yakashata pameso pemba yake. Handiti maona akutoratidza umwe unhu usiriwo. Handiti zvingadai zvakagadzirisika tichiti isusu kana zvadai amai muri kuti chii kumurume wenyu, amai muri kuti nenhau yemurume wenyu, ko munhu uyu ari kuita izvi nekuti mukurondedzera kwamuri kuita pane ambuya vamuri kutaura. Handiti ambuya ivavo vanoziva chihure chavatete vavo chese chavaitoperekedzera iye ari muroora mumusha. Handiti makoa kana mwana wako wabereka chaanohura pamwe chete naamai vakamuzvara, wobva waziva kuti mhepo dzasumuka, hauna kwaunobuda nei napo. Kungodai Rozi handina chekuchataura, ipapo panenge paipa. Handiti saka isusu pfungwa dzedu toda kukudzokororai kukubvunzai dare rakateerera, muda kubatsirwa sei? Ndiri kutarisa nyaya iyi kai kuti ine pamakatoti imi ndakabva ndapa. Mungadai musina kuindiketa izvozvo mudare kuti ndakatomupa gukuro mukadzi uyu. Isusu kana taizotonga tichitaura zvataitaura, taitaura pasina chinotimisa, nokuti elementi yehure iripo. Handiti taizonosvika pekuti tiri kuda kuti chikomba ichi kai chiuya iye zvino kana paine gukura chikomba ichi unochideedza mudare sei museapo? Chigupuro zvanoreva rinoreva kunyange ukawanikwa uchiita zvauri kuita, ita hausisiri mukadzi wangu, ita zvaunoda zvese. Handiti makoa toda kuenda panana tete, mukadzi uyu achiuya wauya nani kuno naye hanzvadzi yako. Taurisa ndani vabereki vangu ndosati kuti ana baba namai inhau yokuti tadze kukurukura nyaya kumatara akadai. hatidi vana baba nanamai vanorepresenta chirudzi nyaya yakashata yakadai. inoda vanasisi vako, iye mukadzi akanga achikunhikiringa achikuperekedzera kuita zvinhu zvakashata uyarapo anoda kutsurwa, nokuti ari mumusha menyu ichave mhandu ikaparadza kurarama kwevanhu mumusha. Kana baba namai vako iwe vachireverera zvinhu zvakashata zvakadai pamusaka pako, nerimwe zuva vanokuchema dakukutaurira, handidi kusiya ndisina kukuudza izvo. Unogona kuyambuka nhasi pane uyu, handiti woendapo pavakanotadza apa vari kubva kumusoro vachidzika pasi, vangadai vakanotanga kukwira muti nekupasi vachienda mumuti, kwete kutongowana vanhu vamudenga toshupika nematara akadaro. Pane paanototaura zvemagukura, vatete vari kupi vakapuwa gukura. Handiti wazvo dare rinoda kuitwa nevakariita. Baba vakanga varipo here kwaipuwa gukura? Vaivepo, but ndo vaipiwa here gukura? Ndivo vaipiwa vatete zvadzi yavo ndio inemira ipapo. Handiti wako ndanzwa sekunge vachipira nyaya ari kuti iye vatete ndio vakati hatibvi mumusha sinaambiwa munhu kunoperekwa ndizvozvo here? Ndo language yakulo. Hongo ndokuti vatete nababa zvese vakaenda kumukwasha kuzopanyaya. Kwakaya vatete iye aramba mukadzi apa ngandigumirai kwaisa pazvo vamire semukadzi wake uyu
vakabvarisa akibve mumusha muno nezvinhu zvedu kana iwe usina kutipa notipereka nemombe yange iri kulocation mombe yange iri hanzi yekuti tibve mumusha mako kana paine ukasatipa mhaka iyi mhosva yacho yanga iri yamunibvisira munhu ndopanda ndo zvaita kuti ndiuye mudare. Saka iwewo wauya mudare unoteerera dare, waisa nyaya yako mudare, unoisa nyaya yako mudare, representation yenyaya mudare. Dare rotaura mibvunzo atiri kuidzwa irikubvunzwa kuti mombe yakanga iri yei. mombe iyo handiti kwavo munhu ahura mumusha onobhenefita kutobhadharwa mombe kunzi kuti abve mumusha manga inonzi extortion. alaurorohwari vachitomhari ndo pakandirwadza ndosaka maona asi mawiri ekuyo mudare ndo asina kuzikanwa. Extortion mukanya kuti handibve pano kana ndisina kupuhwa mombe yekunopere vatete kutodada utotenda kuti mwana wangu akahura ndofana kutobhadharwa. right. Hatina kupa mwana uyu nguva yekutaura, achataura tataura zvese zvekudivi renyu, iye akateerera kuitira kuti anzwe zvese. Handiti achapindura 1 nosvika nenhau yemombe. Chandaramba ndechekuti atungamidze vana baba namai vake mudare rakadai, akadai ana tete vake ivavo vaite hatifude muno kana tisina kupuhwa mombe. Pavakaipiwa vakanoipana, vakanoipa nzvadzi yavo kana kuti vakatengesa. Ndakavapa iri mari, yanga iri mari 400 yemombe. Nawakapa ini Right. Listen. Avo wina wao ndevapa. Ngobaba. Tinokombo baba mudare rakadai tetisingadeimi. Ndori zvinotaurwa muno zvakawanda wa. nakadzika Hatiti mapawa. Zvoita vari dzivazo. Vatinotaura tichipindurana nei navo, but hatina zvatingaita. Adzikurirwe nzira dzinonzwa. Handiti ngaataure Blessing tidzwe nyaya yake. kwidza izwi rako rikwirire vanhu vanzwe utarire mambo avo, mambo kutaura navo yavo usatarire nyika isitarira mambo. Pakaenda muroro wangu ndaita zvekuhodha machocolate. Saka pakasvika foni yake yanga isisina moto, ndopaakandisira message. Angonditi hai babe ndongotaura kwataita. Ndopandakabva ndamufonera. Foni yakabva yakata tisinganyatsonzwanana. Ndopaakabva ndaimwisira message ndikati wati baby. Ndobva ndatomufonera, ndobva tatotaura conversation yemasati. Saka tagara paya avavanti hanzi pakazopinda message mufoni. Ina ana utongoiona message iyoyo. Ndoba ndiye namba idzadi wazosenda message wataura nemunhu. Ndikati idzi namba ndataura nadzo masikati namba imeshi. Hapana kana tatotaura natikadi tikapedzana na foni yavo yanga isina moto, yanga isina mari. Ndopangoshandisawo namba idzi. Handitozivi nezvemunhu iye. Pavakaenda kumusha, zveshe vakadzoka. Kusenda kanga mafoni pasisini, vataura mafoni. Tikanze munhu yazondifonera. Chichi ndikata, alright, saka mafoni angu ari distance, mafoni ari security now. Ndata, alright, itai henyu investigations enyu. Vakaita 2 weeks nemafoni. Havana mbondudza panazofona, panazodii. Mama wangu chaivo vaitofona, vaisakwanisa kutotudza kuti mama vafona. Ndinozoshandisa line ramama. Ravakandipa kufonera mama kuti ndambofona foni yenyu ikaramba. Vatadiwa vati hanzi vachazokupai motaura neni. Ngati havana kudii, havana kumbotaura. Vakagara zveshuwa. Taiva tine nyaya dzatainetsana. Ndatoudza ana tete nhau idzodzo. Wozi ndatova nenguva ndichimboshingirira kuti ndozoita dzimba. Ndobva ndaudza ana tete paya, ndikafonera nzvadzi yavo, vakandiudza zvavakandiudzawo. Ndobva vakazonditi hatariwa kubasa. Ndakatoenda kubasa, ndobva vakandifonera ino zvikanzi ndafunga kuti kunotora ana tete kuti vauye vatigadzise panhau dzedu dziri kudii, dziri kunetsa. Ndati zvakanaka. Ndobva ndatongodzoka kumba paya, vakauya vakati vatete vangu kunokuto vati vatete vangu kadomo. Vauya ndobva vangotsanangura nyaya yavo iyo isekutsanangura kwavaita.
Saka mufoni wangu wacho conversation yaitove yandaitobvunza sisi wangu kuchinoiyo kuti apange masenzere chichini. Saka pavakatsanangura nauya kusotsanangura kwavangoita ikoko ndopavakabva vati munhu anoti anoda kutenga stand anoda kuibhadhara nani. Ndikati ko handishandera nhina zvandoita ndakagara pasi. Ndopavakabva vatobudisa mari zvikanzi kukuretu nandichana. Ndikati ndaizviziva nezvese zvaiitika magariro ataita ndaizviziva ndopamuchasvika. Asi kuti ndandakamirira nguva yekuti muzvitaure asi zvisinei ini ndinozvitambira. Ndakagara chete vangu vanga vatengerwa tiketi nokuti aitofanira kuenda kuSouth Africa chitatu. Ndobva vatonditi baba wako ndotadza kuvabata foni yangu haisi kubatika. Saka unozoenda nemari iyi kunani? Kuna baba. Ndikati alright zvakanaka. Ndakabva ndamukira kumba ndikaona baba vabuda vaenda kubasa. Vaenda kubasa paya ndopandakabva ndazovafonera ndikati ndaomboya kumba ndikakushaiwai. Saka ndichazokuonai. Saka nangonzwa foni yababa yapinda ndataura navo ndopandafonera tete. Ndikati chivabatai baba munzwe kuti mutaure navo muvaudza. Ndopavakataura natete. Vakaudza vakati ndingade ndatoya ikoko asi nenhau kuti tiketi ndakatotengerwa hazvitoiti kuti ndiregere kuenda. Ndopavakabva vatondifonera bheki baba vakati enda kumunyanya unovaudza naumamira yakaita wova pane mari yewe. Ndobva ndatoenda kumunyanya ndobva ndakaita kunga 5 days ndiripo pamba ndichimirira kuti zvifambe negwara zvisvike kumana baba mune zvakanaka. Zveshuwa zvakazoita sekudaro ana baba vakati makaita nyaya idzi pana natete chete tauka tichidzinzwawo. Ndobva tatoenda irisani nyaya ndobva yasvika ibva yataura. Ndikati alright saka mauya kuti tikuyananisei here vazinoraraitoiko tikuyananisei munyatsonzwisisa here kuti nhamba idzi kushanda kwadzakaita zvakamira sei. Zvikanzi aiwa handichadi. Zvikanzi saka hatina nyaya yatiri kutaura. Ndaifunga kuti mauya kuti tikugadzirisei. Manje kana mati hamuchadi isu hatikumanikidzei. Pachishona pachikaramira chedu munhu kana achirambiwa panobviswa nonzi bereka imombe. Ndo mombe yakabviswa. Ndobva yanzi kana asina kubvisa zvinhu zvandakwanisa kuita sei kutakura. Ndobva vauya nemari yaimombeya. Ndobva vatouya ndovakatotakura zvinhu tichitobva kumba tichienda kuvabereki vangu. Ndadaro ndakagara mazuva anonga 5 days nge 1 week. Ndobva ndakaona samoni uchiuya uchinzi mhosva yekubatwa nechikomba. Ndikati vakaregere kuzvitaura pamberi pevabereki vangu. Bosi kwakabvunzwa kuti alright saka tiuya chikonzero chekuti kudini chekuti waramba mwana wedu nekuti kudini. Saka ndakambatira mameseji zvikanzi chete izvozvo zvikanzi chete alright. Asi ndakazoshandisira samoni raakuuya rikanzi hanzi ndakabatwa nechikomba. Ndobva taenda kudare kwamambo musi 25. Ngati manje ndichanogara apa ndakunopinda mudare ndichiti ndiri kupinda nani already makandiramba handisisiri mukadzi wenyu. Ndobva pangonzi nyaya yekutonotonga. Ndobva taenda musati takasiya muroora haana kuuya. Tikanoda kuti muroora akashandisa foni yacho hapo hatina kwachakwanisa kuenda mberi nenyaya yekudzokera kudare iswasisi. Kuzoti ndiuye nababa samoni rakauya rakanyorwa zita rababa rekuti vakaudziserwa munhu. Ndosaka tauya nazo nevabereki. Zvavo zvimwe zvekuti ndandisisatovawachiri nekuti ipapo vari kunyepa zvavo nekuti nditobva kubasa nditi weekend ndandiri kuwacha ndendakaona vawacha hembe dzavo dzese kudya chikafu ndikabika. Vakatinyatondudza vakati iye zvinobika chikafu chako nemwana. Ndobva ndangosiyawo mati makabatiswa mari yaive mari iriye yekupuro ndakatiwa $5.
Maria makabati Maria majimusa kuna baba yangu yari Maria Igupuru. Akanipa pana tete vangu na tete vake. Vanga vazi. ndo vazi na baba ine musta yangu. Baba ndo akataiwa ne tinofamba nekumunyanya. Endai kumunyanya. Nyonya rufa. Kimye wali. Isusu nyaya iyi ukafamba kwayakaita ine makawanda metinofamba zvakanaka kumkunikidzwa murume akawanawo zvaasangana nazvo kufamba ane maitiro ake anenge achiita mukadzi akawanawo zvake zvaanenge achidai ane zvakewo zvaanenge achiita but pautu hwenyu izvo muri pamberi penyu vamunenge muchiomesera idare but hapana zvamunenge muchiita ndozi munenge muchisvotesa kana kunyengedza vanhu vasinei nechekuita nenyaya dzenyu. Handiti mapo ndimi tu vanhu munoziva zvamakakonana, ari kunyepera umwe pautu hwenyu aripo. Handiti ndizvo? But hazvina zvazvinoshanda kwatiri. Iye zvino kana mauraya imba yenyu, imba ine vana vakaberekwa, moparadzana pane vanhu muchisiyira vana venyu kuzoshoroshupika vari mberi, mozoenda kumba moti kudarikwepi ndakabudirira ini. Hazvichina zvazvinotibatsira. Nyaya hombe chete kuvanhu chandee ndichifunga iyi, munhu anenge asingachade umwe ngarambe umwe. Zvatinoti gumezi ravava mudare munhu anenge avariwa negumezi asingachade umwe obata aini nangu handichadi handichadi, pane kufukura hapwa muchiitana zvinhu zvakashata zvinozokonzera kuti nerimwe zuva umwe chete wenyu akafunga kuti ini nyimba yangu papa yakangopa asikukaenda yangu kuti idzoke bheki, munotadza kuita saizvo. Isusu kana makafuwa mombe, chokwadi mombe yekuti munhu ari kunzi wabatirwa pameseji kuramba kutaura zita remunhu akawanikwa ari pafoni dai ikave mhosva yotosiya imba yako nekuda kwaizvozvo. Zvinotiratidza kuti munhu paanonzi akazongoitawo kuti zvaita zvadzina nyemba kutsva dzarungwa munyu, anodya dzakadaro sedu osiya dzakatsva pasi. Ndinotisa kuti yagara irimo kare. Zvino dzikati dzatsva sauti hauna kunge waisa uchazoda kutodira mvura, saka zvakatsva zviya zvinozodii, zvinozomuka nyemba hadzichadyika. Handiti makoa ava vanhu ava vari pamberi pedu apa pane nyaya dzatichitarisa tichiona, but iyi nyaya iyi baba iri kunotibata pagupuro iri rapa. Mukaona mambo vakunoti murume ndiwo wakanoisa gupuro kumukadzi, handiti tonodzora nyaya iyoyo kuti takuitonga tichinotonga nyaya yekutsvaga kuti chikomba chakazodai ndechipi chakazodii ndechipi. Gupuro iri ririkwa harichikudire zvakasai. Mutemo unoti chii dai baba kwenyu mwana ari kuakiudzwa nyaya kana kuti mwana apuwa gupuro rekuramba mumusha mevanhu, imi moti tipe mombe yekuperekedza yekuperekedza mundarama. Yavachipe chidarudziro rayo. Isusu pedu kana munhu akapuwa gupuro oda kumazumbe
kana akapuwa gupuro rikaenda kumunyaya raenda kumunyaya nyaya yotaurwa yataurwa hautadi mwana wedu isusu kuti tione chaiko kuti wakabatwa nechikomba wakadii hatina kuluya takanyatsokuona mameseji aiverengwa. Saka paitaura takati Mukwasha wamanyisa dai wamira nenyaya dzako wabata chikomba chacho. Isu kana mwana areswa hatirani kuti wareswa, kana aita chihure waita chihure, ndopaunouya naye mwana wenyu waita chihure, hapana chatinokurema ipapo kana taona kana akanga abata chikomba chake chauya. Saka apa hapana chatakanyatsokuona panyaya yaitaura kuti kulu chaiyo ndei. Saka ukati munozoti bhadharwa saka mubvunzo wamambo uri kuti pamombe zvairei, mubvunzo wamambo uri kuti pamombe zvairi zvigupure zviri nani, kuti zvimombe zvairei. Pamombe ndeyekuperekedza, wakati hachadi mukadzi. Pamombe ndeyekuperekedza mwana wedu kumba. Right. Munhu wachibvunza chitiwe mari yakabva yaivere mairi iri yei. Saka imi mamombe makatotora mapiwa nani? Mombe yakauya nani kwamunhu? Naye ndiye munyari akaenda kumunyari akadii akapinda mutendeko. Pamusoro yemedhari inini ndini munyai wevana pavakaita nyaya dzavo ndoda kutaura panyaya yemombe. Mwana uyu akakumbigwa akaperekwa, saka ava musha kwavo vanoti chikaranga chedu kana mwana aperekwa kana orambwazvo unoperekwa. Uyu ndobva auya nemari ndobva andipa ndikandopa vana vatesva kuti maperekwa pamusoro yemupamombe tanga tichifunga kana tiri kudaro handiti ngatiregei kukanganwa uye tsika dzemarudzi nemarudzi. Tsika yekumba kwenyu haisi tsika yekumba kwevanhu. Zvatiri kubvunza pano tiri kuitira kuti tese tisare takabatirira nekuziva kuti ava vanhu havanoitei, ndokuti hapana museyamwa pandingabvise mari 400 years isina kutsanangurirwa kuti takuibvisira chii, kuzoibvisa paakaita akanga audzwa zvaabvisira mari. Ndakaudzwa kunzi hatibve pano pamunhu wandaramba. Inzwa wakavhuru wangu pamunhu wawaramba hatibve pano kutaura kwevanhu. Patinobva isusu unenge waita zvakati munyaya yedu, iwewo ndobva waandastenda, ndobva wabhadhara mari yako. Handiti bhadhara mombe yekupereka munhu kutumbira kuti uda kuti utore mwana wevanhu zviri pamutemo. Handiti ndizvo? Woroora mukadzi wopiwa, mukadzi uyu wakurambana naye woudzwa iwewe muswedare kunzi isusu mutemo wedu unozochiti utitore mwana uyu kana wamupa gukuro usina kubhadhara mose yekumupereka. Handiti ndozvawaitauriwa? Handina kunzwisisa ndobhadaramba ano ini handida kana zvakadaro kana kwamambo ndinoenda handiti. Saka angadai akauya kwamambo, saka haana kuuya kwamambo iparticipate ndobva akadara mombe. Handiti makwa pane zvinhu zvatofanira kutarisa vatongi kana tiri kudaro. Tati isusu pane nyaya yegukuru hatumwe munhu kudzibvisa gukuru, akazvibvisa ega. Asi tikataura here nyaya yechikomba kuseri kwenyaya ine gukuru ngati ndizvo kusaziva kwambo zvinoita
Saka ngatiendei panyaya, tichifamba nenyaya zvirife tichizwisisa, tichigadzirisana pakadai mangwana kana pandai pakakuitwa soro pakadai kuseri kwezuva hakuna taura chinonzi chokwadi nyaya iyi taibata mautaucha tinoluza giripu redare nezvinhu zvisina basa. Dai ari mwana mudiki wokuti zvichida aitungamirirwa nemunhu aibvisa bhuku reiwe angadai achiti ndakanzibvisa dare rorivhesa kuti no hausikafanira kubvisa bhuku tisati chaitwa. Zvino uyu murume uyu arapa atingati bhukuro akafungirwa neumwe munhu kudzibvisa bhukuro kwete akabvisa bhukuro nekutsamusana nekutsamwa zvakanyanya munyaya yake. Nyaya yake yaida matara akanopinda havana kumupa dzidziso yekumuonesa kuti no chinotanga inyaya dzataifa kutanga taita handiti makoa. Saka nyaya iyi chimiro chayo kufunga kwangu haina kumira zvakanaka iye zvino kana munhu akanzi anotopindura iye kuti ndakanzini ndofira pari. Munhu arambwa negukuru akapuwa gukuruwa. The next thing hondo iri muno mudzimba dzemutaundi munhu anoda kutimba tinofanira kuti tizodii mabhazi ako tofanira kuita seise makare igaroziva kuti mwana uchiramba mukadzi sekuru akanga asikaende ega mumusha make ibasa remunhurume kwewe kuzoita rekugadziriswa sei kana ita kuribhesa dhiri vakadai vasina kusungisa madzipepa akadai uya muno kuti ndakamhanya ini toda kuribhesa kana mudzimai wako uri kuchida dare rimweni ndobasa racho pamusoro wedare inini ndichazosai mashure hakuna chinhu chinorwadza kugara muimba inoshungurudza. Ndakashungurudzika munhu pakusvika pakutsvaga stendi munhu andakaroora. Apa ndaona mameseji aiwa kanani neunhu hwaakanga akuratidza kuti uda kutenda Mwari kuti dai pamwe nditori mujeri ndakaponda munhu. Saka inini ndakanga ndangoti zvibve pandiri. Saka kana munhu wamboti zvinhu ngazvibve zvisiye zvakabva kwete kuzotsvaga kuti nzira ikorekti nawo mumashure mekunge wamboita chizari honga handiokuwa chinhu chaukaita chiri honga pane churu chinokatika chinhu chinodzi bhukuro. Dai musina kubvisa bhukuro raibvunza musikana uyu wakapuhwa here bhukuro aiwa handina hauna kuramba handiokuwa takutoita nyaya. Saka iye zvino bhukuro iri zvanotaura zvinotaura kuti iwewe nekutsamwa kwamakaita ikoko iwe neni zvapera zvinhu izvi. Avo mutemo wavo woti hatina patinotora mwana wedu kusina kubvisa mombe yekumberi. Supervision hatigoni kuramba tsika yevanhu kana iripo mumusha mavo kana kuti kurudzi rwokwavo handiti makoa. Then iwe dai wairamba nyaya iyi ungada wakaresista kuti hano kana achifira pano pamba afire asida kuenda kumatanga. Mouya kuno totaura nyaya isu tobva taona kuti hano kana itsika yechivanhu inoda kutevedzwa ngaitevedzwa handiti makoa. Kana dai vaibatwa gomba apa
andaibvisa gukuro chiramba munhu mani ndisati ndatongesa gomba mudare ramama. Saka pane zvinhu zvatinoti tikaisa pamberi pedu apaka tikazvibata nekusana kwazvo dare rinopedzisira risina kumira zvakanaka. Pane nyaya yekuti akaimhanyira kunopa gukuro tisina kupedza nyaya yekuti mukadzi uyu nyaya yake nemurume wake inyaya yekuti murume ari kufungidzira kana kuti murume abata gomba mumusha make. Endi elementi yekuti gomba riripo yakanga iripo handiti mapoa zvekuti mukadzi ari kuramba kubuditsa kuti ndiani akanga afona angadai akamubuditsa nokuti dare rinotonga kamuntu richikumbira nenzira dzaro kuti iwe zvikuitire zvakanaka chibuditsai munhu uyu. Nhasi uno ambuya vatora vakakwatimamisa nyaya pakati pemuroora kana kuti pakati pemuroora navatete zvese zvitaaipatete. Nyaya yangu ine gukuro mukati gukuro hatigone kuririvhesa, rinorivheswa nemuridzi waro anenge akaribvisa, asi parinorivheswa rinorivheswa nemombe. Ndokuti mwaro munhu waramba mukadzi negukuro wakuda mukadzi chekutanga imombe nekuti akufunga kuti adzimai zvatakatadzirana zveshe no ndakuda kuti imba yangu iturire mombe yako iyi nechokwadi chekuti mukadzi wakamuwana zvakaona akabva adzima ipapo pandakamubvunza kuti meseji ndeyani netoanokwameni iko kaenda kune nhamba ndingaita kutenderera chokwadi chiripo chekuti Prima iroro iro chengete kuAlex kuona kwatiri kuita pamusaka kuti gudo riripo kudhara pasina nyanywana iye mombe yavakapereka ika isinge kumushaka wanu nokuti ibva statement itikunda wakakumbira mwana wedu aimhandara saka wakundora asina mhosva yatapata tisina tarire mhosva yatapata sekudarisa ikudo vachirambirira munomwerema nemhosva yamuviri inovangozvingoramba zvikuda tichakuda zvisine chokwadi unopereka mwana wedu ekuzero mwana wepakati mushasha iwe